Hello guys. Now with my sister's place. So if you know my sister here, or for those who don't know my sister, this is my sister, my big sister Maureen, my desire. So for the previous video that we did, there's one of the anonymouses who got informed for 6 children, 7 grandsons. So this is the Bongo's uniform. Hey! Bright. Come on, bright. Bright. I'm going to bright. Bright. Okay. So this is his uniform. Thank you very much. So my sister have a little baby who's just like 3 weeks old, 21 days old. The baby is sleeping there. So you are not yet seeing the baby, guys. Mofanga ukukhunga mwana oyo. Mele mkhunge guys, akulo yambona. So mina nami ukukhunga nansi mbona umntwana. So baby, makorokoto. Hey guys, because it was very hard. My sister had an operation. You took how many weeks? 2 weeks. 2 weeks in labor. Who does that, guys? 2 weeks. I don't think I'll survive that. So we ended up like doing an operation. So Yes. makorokoto, my sister. Congratulations, Jiwawa Makorokoto. Aiwa, tinotenda. Notenda Mwari. So uniform yabva kuna Anonymous. Thank you. Anonymous from America. Okay. Thank you very So much. the guy went to school. You'll be here anytime now. Yeah, you'll be here anytime. Then we'll see how the uniform fits. Okay. Yes. So guys, thank you so much for watching this vlog. Kindly do subscribe, like, and comment down below. And please tumira my super chats, my super, my super things. Ima korokoto nai. Because I'm a korokoto, guys. 2 weeks in labor. They are really congratulations. Because 2 weeks in labor is just too much, guys. I ended up having, being stressed and all that when they were calling her, saying, it's not yet there. They're saying the baby is now tired. So they ended up having an operation. So we thank God for life, for that, for keeping my sister's life and also the baby's life. The baby is very fine, very healthy. So we thank God for that. Muna utenda. Thank you for the present you gave me. Yes. Thank you. Amen. Ashigajana sandapozvona. Kubva kuseni. Ukijima kususira lipi? Nisalele mimi. Ore savhiko izvozvo. Nzima moto wedu. Akati vanhu vachafurele jara. Kuchumi. Auya uza. Imbi, mwana, akutomana musoro. Kana chaka chidzino. Kwako mutu wako andasenda gadzira. Moto. More matches, guys. We have to make sure that we keep the fire burning. Welcome to the evening routine.
This is the meat in your makeup, baby. Oh, this is the meat from my sister Ruth. The cow that died. You know, many homes here, they no longer have cattle. Even my sister also, she no longer has. They all died. Yeah, the disease is just something else. Takachipasa panze. Excuse me. Okay, blue. So tomorrow we're gonna wake up and sweep the the compound early morning before everyone arrives. Saka na kuchiburitsa mwana kwetu seko pemberegwa. Vakabata my presents. So guys, tomorrow there's a function. It happens when the baby, like in the Bible, they say how many days for the boy child. I know the girl child is what 60 what? 7 days anengava otosokwa. Handitwa kusokwa in the vele vati kusoka. But I mean for going to church. Akupinda to church. Ayi, another 33 days. Yeah, so for going to church is 33 days. And then for going out, like we call it kubuda mumba. Going out, like how do I say it in English? Going out of the house, like when the baby is very young here in Africa, you don't let the baby just go outside. You have to have some celebrations of letting the child out, of seeing the sun. I don't know, it's the culture. I don't know if some of you guys do that here in Africa, but here we do that. Maybe it's because of the church. I don't know. I don't know, guys. So when explain. It's like when Jesus was born. The people in East vakabva kumabvazuva vachenjere kumabvazuva vakauya vakasvika vakawira pasi vakamunamata vakasunungura hwema vakadini ndizvo zvinenge zvichiitika. So people with the gifts, they'll be giving out their gifts. Okay. So that is what will be happening tomorrow. Okay. Zvaenda kugona chirungu kwayo kudii saka nzi toisa maudzi ekuti chi kufunga unoisa anti-survive. Anti-survive. Anti-survive apa? Apa 5. Lapa 4. 5. Yowe. Osaka papa ne oda maudzi echirungu ana CH. Hey. Chigara pasi tiwa. Nyatsogara zvakanaka. Ndokudza utonyore kuti kudi. Ndikufunga. Chita. Pa number 1. Boisa chita. Chita noziva spelling yacho. CH double E T A 9 na H and
C H A vana A vaviri So. A E U A E I A E ndikuda vana A chita nisa vana A vaviri ari kusa vana A uyu Ndesa so. Hosi kutadza kuziva kuti uri kunyora sei. T A H chita. Then number 2 pana MC. Kwa vanoita vangani vana uyu 3. ana chita afangwata matatu child CH I LOD ine chido yani chido LOD ayusa W elo auziviyo A B C D E F G H I J K L kawani kane mtse pasi kawani kaya kawai nditi ndaisa kawani kane mtse pasi wakaziva kawani kane mtse pasi kawani kakaita unge uyu wanyora patiko koita mtse pasi so good ndi iwe D kumacha saka bvisa uyu W chitanga kunyora patsva nyora umbero spelling that is confirmed usa D child good rimwe rechi 3 cheya cheya inachi ndizvandi cheya inechi spelling CH nesachi A I R anditi A I kawani kane dodzi pamusoro R cheya akwana apo then ndi MC hero ndi M na C ndi M na C hero number 2 because number 2 na number 3 zvakada kufanana uyo ndi MCH uyo ndi MC number 2 my doors homework time guys what a grade chibongo 4 grade 4 okay it's grade 4 doing homework cooking over there handikatirambe tichitsvaka rimwe libc D E F uyu anotangira apa atangira uku mudiki ndi anotangira anodai so anotangika S E F G H I J K Hello mdiki akaita sei? Hello mdiki. Kungu kangori kawana andi? M N O P Q
OPQR ndizvo chatozvizive STUVW vangozvinyora ndi W X Y Z. Ari zvinozvigonizvo zvimombe nemudiki uri kuona zvakasiyana ka mombe akaita sei mudiki akaita sei. So apa zvaungochinyora apapa kuti pana monkey iwe wakuisa W ipopa nayo Y topesana so takunyora rimwe pamberi. Toda kusani March so March kumberi kuno emo mombe ara machi wemedzeri kana machi wokumacha toisa upi ingoisa andi matoisa matching isati tingoti matching ana machi wakawanda ndachitofunzira kuti munonyora C MUCH akuisa S uyu C arapo A B C S waukisa uyu ari kuroko matching H uyu arapo I ushu N ushu G aripi G unongedzera G apa tona ndopi G unongedza G ndorata anongedze G first asati atombonyora isaiyo aritori basa nhai maticha inga muri pabasa nhai guys. You teachers have a lot of work wo saka matching tanyora takuda chi takuda rechingani rechi 3 takuda wedi rechi 3 tosara kuti chi ramamati mauching thank you so much match isa match okupesira M U usanyora uchipinda munhu nganyora wedhi rake zvakanaka ka1 isa U A E I O U iye usanyora uchipinda wedhi ndakurambidza isa C A B C aisa S futi A B C apa werenga A B C iwewe ka wakadzira H akadzira ke but ka wedhi racho harichavonekwa vedwe grade 4 ka isa H pambera grade 4 maticha anofanira kumboita serious kune zvavo zvokuti pamwe havadzidzisi vombodzidzisa satakunda pana MCN but ndo mataisa zvayo tora shangu pane shangu mwana musoro mwana tora shangu nenifomu iyoyo pazasi ine mapini anobayawo famba nawo inde nawo ugonopisa kuna manini tora neshangu zvosiriya ndipfeka pane masokisi mukatani neshangu amuna arimo asara amasiya uyatore masokisi iyo vandakalaika isapini wese baba bedrezi rangu amundozoirongedza
Saba dress rangu ndoso marongetse side kwacho zvakwana ndichaibvise zvakwana zvarichire neimweyo iri kuseri yongobata kuti azoti trouser shoti ndere hembe iyi chete Pasina mama. Kurwa zburgo fi. Angada kutanda kanga. Kurwa kuona kazuru pane. Kurwa fi. Enda murima. Ngava na bhutiswa. Ngoonerera. Nokwase mpakati wako chikwayo toda kuita zvimwe zvakwanisa zvidaitiwa nhasi usiku wendainyaya kwamaira zhinji ndosaka ndati ndauko kusaidi nokwayaiko tekera na budi visagoshetuko aiyo kwani zvakanaka angada kuti apitikote yeshoti totona timusana mashoti 3 musamugoti rako rakakura apana mugoti mudii alright ndo wa size 6 je ndisina na mugoti yaita se kukopera burgo kopera kwacho tongadimbura hapana chokopera pakasonewa pada kuchekiwa chogabanga ndo chekuona mai ndakabata apa ndikutora vhiti vanayo ndaona mai god video richibuda munhu wawira pasi ndosuka shama kwendera sumuka bomba ogara ona sakware baona shota rasiwambe anovhara zipewo hapana zipera tikuona muroora mukati hapana zipe iripo anga sina kuvhara iripo handiti hapana kosei pasina mutarisei madhisi yaparisa kuona zvapari dai pachitooneka mukati alright inenge kuda kuti paanovhara ka onyatsogadzirisa apo paite street kana kuti tatakini panovhara netakini asati apfeka uyo ndoziva gumbo rake hayo last time akatadza kukwana ziya tefara pakuri sadza rako toda kuita zvimwe zvakwandisa asi tichidla sadza ngapauye mvura pamoto yekugisa nechimugova iyo rimchimo nengore todonochera grade 4 people grade 4 akupfeka uniform grade 7 panosvika grade 7 nayo ngakupfeka uniform ya form 4 hey ndochena ambotsitsi chitenda tende anonymous
Thank you, the unknown. Yes, we thank you to the anonymous. The boy is looking nice. He's so happy. He can't wait to go to school tomorrow. Nemasakisa mahombe. Rimwe racho tanga hombo, rimwe racho tanga diki. But wakamapfeka zvooneka. Mamondizi joka racho ndiro kutamba. Pane dzokawo. Vana pano vane makumbo. Kangela ina lo mwandu. Uchivona kuti yapa riri kusumuka. Samasvibisezve adaiwo nemukati. Ngaridai mukati ngakubude kunze. Ipapo gadzirisa ipapo dati asasvibe. Unosviba zvemangwana chienda chikoro. Muratidzi wandota wait. Simple. Kuti isasvibe. Anozosvitswa here koko. Ndoko anosvitswa. Akapetwa nodhamba manje. Sapeta nodhamba. Seizvozvo chete. Ipeka shangu yacho tu. Chero ndaona kukwanisa. Zvakale. Aiwe kusasa. Sasa poteno. Sasa kunzima. Tomorrow is another day. Everyone will be like, hey, you have to see me, guys. I'm looking smart. Hey, vamwe wanzi vanopfeka mandiwa. Ndivona mama. Oh. Neno, ndama wacho chamupfekeza nguo. Ewa. Wow. Size jeje. Adengari size 3 isakwara. Yange singakwana. Next time kwa kupfeka size 5 zvipi. Abayo wasonga here. Iombe irukaba. Right. Nice. Tozokunyatsotora mangwana video wakwenda kuchikoro. Chikoro ranosvibisa. Wow. I'll take tomorrow. Proper video in the morning. Let us just svibisa. That is form. Oh, that is boy. Tipeti matiti tungire tambo. Zibate. Kuti izvezvi ndiri ndakatasira nedzimwe hondo dzema preparation neotaura zvinhu. Otaura zvinhu pamutowa. Vachiona vamwe. Vamwe vanenge vapfeka nzima. Masokisi andi unawo wese. Hatisi kuona sisu zvamuri kupakura kwawagarira sei. Usandifuratira zvoda kuti ubude pavhidhiyo rangu mwanangu. Babudira budisa zimandara. Akodzise sadre kuno kono. Inoko dzisire ningoisa ndiro kuno kucheta. Apa mwana waumere nyikade ndikubereka. Anje kokwaqalayo khanya kwapongwenza one night ukhelela. Kahle kade 20 ngathi bawushilekuzele kulapha. How do you feel with the labor? That's too much. Ngasiwa here. Usatsike zvinhu zvangu papa urikufamba kushana. Wakaita namba Number 3. nasi. Maya. Number 53 yechi, my number 3 yechi. Ekumaya. Oh. Wazonotora unozotora madomasi nemaonyeni. Wakakanga mwazuru. Pakona babi. Mtuso upi? Oma mtuso. Ndeta namba 1? Sure.
kondara mutuso saka nomhanya wena nekufupika kuya number 1 ndeni ndokupi mutuso akanomhanya naye. Excuse me. Ko yaita nambani? Anonzani Mandla anzani? Nkosi. Number 1 pakutanga. Number 1 pakutanga. Anomanya? Nkosi la ngiyanza ngokuthi number 1 nomanya. Asipakutanga tisingamanyira mtusuka. Ndisaite number 1. Alright. Muri kwa chimwe chetu. Nkosi lati na mtuso makanda side 1. Kutati Stella inasaenda kudu. Asazira kwaona kubhaka iyo. Ndoza mchaita wa mchanorogwa. Ndoda sadzira kabhakiwa. Tagara chinetsana salo nezviro. Anenge akunditenda manje akandidzidzisa sisi. Sadza robhakiwa, sadza romusikana. Kara kadai rotonge sadza rechimbiri. Nobhakiwa robuda zvakanaka naka. Tora chibhako chochiyo chaungachipakurisa uri bhaketoni. Sunze mvura usabhake usasiye mvura mimi. Robhakiwa sadza ronyatso. Shoma gopa mapakura futi. Pakura vansadza zvarangu. Kudzokera pamoto mukupakura. Ndozvinoitwa kana wapakura risati rapora bhozi rikapora richabhakiki. Iyo tanga uri kushasa sadza rechembiri. Gabaro surudze mugabaro. Mira vasurudze maningi. Sururudze? Shona. Nonzo kudi? Sururudza. Guys, she is sururudza me. Thank you. Right. Kwanza sasa rwanda sara kawandisa. Aiwa. Sasa rama sapa ndira dhumusani. Ndira bongo. Ndira bongo man. So guys, let us enjoy ourselves. Eating sadza. Yummy. No, those what do you call those Royco what? This is natural. Don't do another cousin. No Royco, no tomato soup. Kane mafuta kama mba. Kane mafuta. Dikline. Ifere kama zifale mkutlando. Dikline. Guys, thank you for watching. Let me just take a close by video. Very good. Water for bathing. See you later, guys. Bye bye.